apiwa aqua blue chivakutenda wasewe kino chifa chibaba icho. Mainga vati havasari this time vari kuenda nemurume wavo kunotora mota kuna sewiki newu vatendwa zvikuru kukanzi midzimu inopa kamwe asi madzibaba vanopa kairi kana katatu chaiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pane mufaro mukuru sezvo mukomana kapfupi ainda nemudzimai wake kunotora mota vabva vangonyora tsamba kuna sewiki newu vatenda zvikuru vakati sewiki newu chibaba kwatendwa zvakare vamunanga kukanzi aiwa maita basa baba matirangarira. So tsamba yakanzi kuna baba vangu sewiki newo chekutanga ndoda kutenda Mwari neumwe mukana wavakupai kuti mundirangarirewo neumwe mudziyo uyu. Chokwadi baba munoitwa chiranga mapenzi kubva zvamati ngaazongouya next week ari sober. Kubva ipapo handina kuzombobvira ndakabata doro futi ende handichatobate kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe. Apa makandidzidzisa ndikadzidzawo. Mukomborerwe naMwari. Midzimu haipi katatu asi mupostori anopa kashanu chaiko. Aiwa ari kufara zvisingaiti ari kuti iye promise yekunzi auye next week yakabva yatomupinza murehab chaiyo yekuti maybe vanosvika vonzi ngavateste level redoro mubhodhi. Aiwa rinoonekwa riri pasi pasi. Aiwa mukomana afara zvikuru. Manetizens ari kuti congratulations kapfupi and thank you sewiki newo. Ugozvipa maiwe kapfupi zvekubheura mota nezvidoro zvako ukaita zvekutamba neupenyu. Next time akupi mota and aku 50 mota kofaiwe vana vanosara vachitambura. Ndimi vanhu munotukisa chivhaya chinzi mota dzake dzinobheura vanhu. Izvo manyepo. Ndimi madofu musingakoshese zvinhu nekuti munenge musina kuzvishanda. So tiri kuti kwauri kana wasiya doro zvakanaka. Tafara zvikuru nekuti wadzoka mukufamba ugere zvako. Munhu akatoita mari akutonzi ndibaba. Hey guys zvakaoma. Anombonyatsoitorepi kumari kutengera Zimbabwe yese mota. Hey vanhu musangode zvemahara. Zvichapfuka zvinhu zvenyu izvi. Muchazoti ndakataura hangu. Chinonetsa unotengera vanhu vanoshanda uchisiya varombo. Kuti doro rinosiyika here guys kana kuti kungoti kuri kutonhora chete. Tiri kuziva kuti unenge uchingoitira kuti mota upiwe. But ameno guys kana warisiya aiwa zvinoda kutendwa. T for tend.